The High Court Judge, Justice Fielder Muzofa, has granted an interim order to stop the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association, ZNLWVA faction, led by former leader Christopher Mutsvangwa, from holding an elective congress slated for next month. Azvipere mushamuri weZimbabwe. Mashoko aya anopinda panguva ino tichiona kuti aiwa ma-war veterans ari kuti aiwa maprotest anofanira kuitwa munyika yeZimbabwe. Maprotest anofanira kungoitwa so long ari peaceful. Sanopinda mashoko muna nyonga muzara nazo nebo subscribe like kuti na the bell icon. Tichipinda muna nyonga muchinzi in the same vein, the order issued on June 21 also suspended district and provincial level elections. Pending the return date, the holding of elections for the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association at district and provincial levels, scheduled for June 22 to 29, 2024, respectively, be and are hereby stopped and suspended, and the holding of the Congress of the ZNLWVA scheduled for 12 July 2024, be and is hereby suspended and stayed, the order read. According to the court papers, Mofat Marashwa is claiming to be the new chairperson of the ZNLWVA following the Chegutu Congress. Domashko alikubuda chiona kuti aiwa ma-congress ese yamuna June neyanga scheduled for 12 July omisiwa achinzi aiwa ngambomisiwa ma-congress ada kuitwa ema-war veterans awa. Tudze mafunguro enyu munoti kudipa musoro pedi nauya pinda muzora nhasi aiwa zvichitika apo muchinzwa kuti aiwa ma-war veterans anga achidhemanda achiti aiwa vanhu vangavaprotest anoda kuti mutemo kana constitution obvuma kudaro. Tudze mafunguro enyu pine comment section medu, subscribe kuleka channel, turn on the bell.